Ramangwana, Friday 16. Kutange kuine kuratidzira kwe national dress. Muziziya kuti national dress yakalonjwa na president muna December. Na izvozvo iye zvine zvemaprovinsi ese vakaita competition yekugadzira hembe dzakanaka. Saka vachauya Friday vachiita competition yekuona the best. Saka ndeimwe event chete. Pane imwe event iri kuitwawo neMinistry of Environment yekuklina iye yekutaura kuti every Friday esese tinoklina. Saka Friday iyo kunenge kuine kuti clean. Then Saturday, which I will have another chap of my 10 provinces in the head. I know to go out of Pushka 50 permitted. But now I will have to go to a children's party. I invite the president in a mic, the children's party of state house. But now Vaka Sarutva, Nevakuru, and known an education, never youth. Kutuwaone utuwanawa hatu wangawea ndivati. Saka 50, pana 25 kwa skana, na 25 kwa kumana. Vese, wacha hindi ya State House. Wacha chenge tezi, wanoturu kwa shakana, wacha chenge tezi, wanikuwa hini ya COVID. Nikuwa anorara, vese, kituwa ni vuru mende, nikuwa hini ya kwa president. Ijinetika musuwa 17, makusini kwa State House. Ijitikuti wanawa wa sara kuma districts, wa iti wo, izo zozo, mechetezo. Celebration, it was the 17 April, is the children's party.